Hedzinoinhadzo manhoko muzuva ra23 mwedzi wa10 totanda nedzichangobuhwa. Hurumende yapfika mari dzomumafoni dzinoti eco cash, one money, my cash pabodzi pono telecash. Izvi vazviita vachiti zvinoita kuti uremu hwemari yenyika hureke kugarira nhanzva iri pamawere. Chatoti hwadza kuti paribe kureketiwa zvokuti vanhu vane mari dziri mumafoni mavo vachagodini, uye kuti waribe homwe dzomari dzomabhengi vachagodini nomari dzavo dziri mumafoni mo. Mabi angu, zvinohwadza kuti hurumende vanotoita nguva vanofunga kugara pasi kuti waronge kuomesera vanhu upenyu munyika. Heno kuti zvichagodini? Kutengesiwa kwezvikamu zvomakambani kwamisiwapo kare nehurumende. Musika wezvikamu zvomakambani ndiwo umwe wanzi uno wanenedzewa mhosva yekupenutsa matero agogawa nomari yonyika kuti ave mawere. Hurumende yati yakawana umboo hwakazara kuti wari pamusikayu wari kuitawo zvokusikinya tukono nomari yonyika. Zvachibuda pachena kuti nyika iribe kuvhurwa kumabhizimisi sekureketa kwavanoita kuti Zimbabwe yakavhuriwa. Nyasi dare redzimhosva raburitsa wabvana watatu woMDC Alliance vanoti Joanna Cecilia pabodzi pona netsai. Waripisiwa mari yomubatiso inosvika zviuru 10 zvomadhora pamunhu mubodzi. Wapuwa pabodzipo nozvimwe zviga zvinoita somutehwe chaiwo kuoma kwazvo. Asi tinondofara kuti waburitsiwa. Kambani inogadzira matarakita eJohn Deere yaunza matarakita akawanda muurongwa huri kubatsirana nehurumende mukuti matarakita awande munyika. Hurumende iri kuda kuzama kuti wanorima zvokutengesa waite zvokushandisa michina kazhinji. Nyika yedu yese kwai ino matarakita anopfuura zviuru 4 bedzi, uye anofanira kunge atori nezviuru zvinosvika 40. Tinoimba kuti achagotsakatika baso zvaiita zvimwe zvakambotengiwa mumashure mu. Tochiringa dzopasi rese. KuZambia kurukota rozveutano rasungiwapo kare. Rasungiwa uori hunochokuita nezvodzihwa mupengo. Zvizhinji zvati zvazikana panyaya iyi, asi wakuru wehurumendeo vari kuti izvi ndizvo zvavari kuedza kuita kuti huori hurege kutekeshera sochirwere. Nyika yeSouth Africa iri kutsvaka chikwereti kubva kumasangano anobatsira nyika dzepasi rese akaita soIMF. Izvi zvakareketiwa negurukota rozvomari kuti vari kuedza kutsvaka kuti vagone kusimudzira hupfumi hwakugwadamisiwa pasi nokuda kwedzihwa mupengo. Mari yagara inotouya yakasosewa nominzwa zvinoita kuti zvinhu zvishate munyika sezvakamboitika kunyika yeZimbabwe muna 1990. Tinoimba wachagona kupukunyuka paminzwayo. Munyaya yedu yokugumisira yanyasi, DRC yazogona kupedza chirwere chinouraya fani choEbola. Hwendo huno nyika iyi yakanetseka kupedza chirwere ichi, asi tinofara kuti ichazokuwa. Chakange chagwarasha vanhu zviuru 3 pakapona vanhu vanosvika chiuru chibodzi wakanga wabatiwa nacho. Tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhandi weOnawo.